Muri yeZimbabwe nadzoka ukaona ndaya kudai soziva kuti ndinenge ndakatakura majoka iko zvinezvi pane imwe nyaya iri kutora nzvimbo iri kuitika. I think munhu wese ari kungoziva kuti munhu ari kunyodhiliwa naye nevanhu iko zvinezvi ndiTemba Muliswa. Pane chimwe chijoka chakandwa nauyo anosvita baby mama wake Susan ari kutaura zvimwe zvihombe. Vakomanaka regerai munokuvara. Do you know kuti sometimes unombozvidemba kuti ndanga ndichatangire musindo ndisina zera nawo ko izvi ndanga ndichazvitaurireko. Unozomboda kana kuningira vadzimu kuti ko vadzimu vachandiita seiko. So nyaya iri panapa yakadai so iritaura na Susan Mutami ari kuti dear Police Zimbabwe and ZNA, can you please dispatch the forensic unit to Temba Muliswa homestead in Shurugwi and start digging. You will find schools of some missing children that were used for some ritual practices. You will thank me later. Ndo shoko riri kubva nekuna Susan Mutami yataura kuti zvoni endai kupurazi kwaTemba Muliswa munochera izve. So I think this message inofana kusvitswa. Like this video kana muchida kuti mukomana investigate izvi tikutori kana zvichitoita ngakuende matractor zvigreda zvinochera nenzvimbo dzacho ende zvauda kuti even people like ana Susan nerimwe team rinenge richishanda ipapo vanyatsonongedzera nzvimbo dzacho dzavanenge vachifungidzira kuti this corner right vachinyatsotsvaga zvigreda ngazvigredhe famu racho kuti ngaripindigwe kana zvichiita rombochera kana layer 3 meters down kuenda pasi kana 4 meters vokudubura vokunura ivhu racho poonekwa kuti pane chii. Because handiti iye ati ari kuda kumbodhigawo corruption dziri kuitwa nekunana VP Chiwenga. Saka isusu ngati ngapambodhigwa nyaya idzi dzevanhu vari because it's not easy. Unoona wanga zvanduta zvisina basa because hasi munin'ina wako kana mwana wako kana kuti mukadzi wako chero shamwari yako chero hama yako inenge yakaurayiwa ipapo. Kana wakaurayirwa wako unokwanisa kuunderstanda zvinhu zvandiri kukuudza izvi kutaurika because vanhu ava vadi kusekererwa pavanonetsana paya you have to take advantage kusumuka kuti whap mototanga kutotaura right izvi zvikutotaura zviri kunzi chingazvi something must be done ngapatoitwa something ipapapo ndo patatosvika iko zvinezvi ende nini aiwa ndiri kusapota izvo. So ndiri 100% pazvinhu zvekutaurwa izvo ndiri kuzvisapota ngazviende mberi. Aiye akatotaura kuti ari kuda kuexpose corruption wati nini handisi kunikirikina handisi kurambirana nezvinhu zvavari kutaura ana General Chiwenga inini General Chiwenga handina problem navo because ivo as a general but now he is now a politician saka ndakuda kuti ari problem now because he is now a politician. Iye akaudzwa nani kuti anokwanisa kumisidzana nemapolitician akamira sani saka ngapambodhiliona iyewo handiti he is a politician iye pachake. He is a politician himself. Ane zvaakatoita munzira yekuva a politician ndo zviri kufambirwa izvesu. Aiwa pari kupisa ati iko zvinezvi tichanakidzwa kana aiwa ndiri kutaurirai amene kuti muri kuona sei kwaTemba Muliswa. Unozviona manje ndo zvazvinoita manje handi muri kuona zviri kuitika paMount Darren izvo ndo zvinhu zvatinoda izvozvi masi inofanirwa kuita simba. Hatizvizive sisi kuti musoja anotandanisa vanhu zvekuti vanhu munhu anofa kutyoka kunzi vanhu vatyoka makumbo vachitiza masoja haapo nekutumwa kuti arwe nevanhu. Masoja aripo nekutumwa kuti vaone zvinhu zviri kuita vanhu kana vachinge vachikontrola, asi masoja aripo nekuteerera vanhu. Handiti muri kupanzwa manje iami yekupiwa inenge ichinzi haikone kukompromise kana kuti kudii kunze kwekutongoti zvinenge zvaitwa nenzira yakafanana neyakaitwa gore riya rakuti ngirikiri zviwanhu zvakanongwa mustreet zvakapiwa pfuti zvikapfura vanhu mutauni muna 2008. Handiti muri kupaona manje ndo nyaya yatiri kunzi tiite basa rekuti titaure nevanin'ina wedu isusu varegedze kushandiswa mashandisirwo iwayayo. Masoja anorambidza vanhu kupfeka ngirikini yavo camouflage yavo vanotaura kutoti hazvibvumidzwa ende mutemo wenyika iwoyo ende izvozvo zviriko hatizvirambi. Haukamu kuti munhu kana muchinge maona kuti zvinhu zvaoma manje munoenda kunopa munhu mutoriro nebhurongo pachinzvimbo chekuti masoja aite basa ravo mopa mumwe munhu mutoriro nebhurongo kuti aende kunoshandisa chisimba chekusvikira pakuenda kunopfura vanhu mustreet mudhorobha vanhu vari kuita demonstration. Handiti muri kupaona zvinhu izvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe ndo nguva yazvo yekuti zvichiitika manje. Ndosaka nandichitaura ndichiti vatungamiriri vada kuzvita vatungamiriri vanouya pakati pedu isusu ngavauye havo asi tiri kukumbira kuti vauye vachitiita kuti tiite zvatiri kuda isusu nekuti hatichatya manje kuti tizvimiririre. Uri kuona zviri kuitika paMount Darren izvo mwana weZimbabwe mwana wevhu ndizvo zvakutofanirwa kutoitika munyika. Handitika taakufanirwa kuti ami yacho kana ichiita tiione iite tione ngavarove tione vanhu vacho
ngatingobuda takatowanda, vatori vashoma, vatori ipapapo. Maundaureni vana vese mukai, ana baba tsigirai vana venyu, tsigirai vana venyu, ana mai, ana sekuru nana mbuya, madzishe tsigirai vana venyu, tsigirai vana venyu, rambai nevana venyu. Hakuna mwana anoabhuswa nemusoja. Chinonzi musoja chii? Munhu anopiwa basa rekuchengetedza runyararo munyika, kudzivirira nyika. Nyika chinonzi nyika yacho chii? Nyika vanhu, masi ndo nyika, kwete kuataka vanhu nekurwisa vanhu, kubvisa vanhu muzvido zvinenge zvichidiwa kuti zvigone kugadziriswa, moisa vanhu muzvido zvemumwe munhu anenge achivatuma kuti abe. Munenge muri masoja rudyi anotumwa kuti aende kunomanikidza vanhu kuti birwai makanyarara. Hakuna zvinhu zvakadaro izvozvo, handi muri kuzviona. Saka kana zvinhu zvichinge zvatotanga kutodai so, ini ndinoti put more fire. Vanhu rambai makadaro, youth simudzai, simudzai, simudzai chimuti, simudzai chimuti mumhanye nacho. Ana mai nana baba vedu, ini ndinotokutaurirai kuti endosai vana venyu, madzisabhuku nemadzimambo inguva yekudzivirira vana venyu manje izvozvizvi, kuitira kuti Mnangagwa azvizive kuti chigaro chaainacho icho haasiriye muridzi wenyika, akatochipiwa. Chimuratidzai manje imimi kuti imimi madzishe nemadzimambo ndimi varidzi venyika, ndimi varidzi vemasi, ndimi varidzi vechigaro, makatomupinzawo basa. Inguva yekuti izvozvizvi atinyatsokuziva chokwadi manje. Akamunyebera kuti akapinda pachigaro kutonga, anofanirwa kuti amukumbire ruregerero izvozvizvi, nekuti anofanirwa kuti adzokera anobvunza kuti ndiko kutonga kwacho here kwandiri kuita, nekuti izvozvi zvinotofanirwa kutotangira ipapapa kusvikira pakutomhanyisa zvigananda naye Mnangagwa wacho. Masi ikasimuka yakakwana, masoja anotoramba achitoita seizvozvo, ende masoja anomanikidzwa kumira kana kutsigira masi. Ndo choices dzavainadzo, kwete zvekuti vanoteerera munhu. Mukaona masoja achiri kushandiswa nemunhu, ziva kuti masoja asati akunzwisisa zviri paground, and ziva kuti masi haisati yabatana. Handiti muri kupanzwa? Ndizvo zvandaitaura zvacho izvozvo, ndo zvandaitaura ndichitosimbisa vanhu, ende handisi kutombomira. Izvozvizvi ndinoda kutoti nditokutaurirai, whoever achauya nezvimaorganization kana kuti group richauya nemaorganization, vanhu tangai matarisa protection yenyu. Besides that, vanhu itai zverevolution makanyarara, siyanai nevanhu nezvinhu zvavo. Hakuna chinhu chinombochamisira kuti vachiwenga, hakuna chinotombochamisira kuti achamisa. Ngavauye kumasi. Izvozvizvi masi inofanirwa kuti itonge. Izvozvizvi masi inofanirwa kuanilisha mapowers ayo. Kana vachivasunga ngavavasunge ivavo, asi zvimwe there's more to come. Nekuti nguva yakwana, yanguva yekuita action manje. Haizi nguva yekuti vanhu vanoswera vachitaura, vachivhundutsirwa vachinzi chichi kana kuti kudii, kuti zviite sei. Nyika yacho imbori yani? Nyika yacho ndeyedu. Tisu tinovhota. Kana muchiti takakuvhoterai sezvamakataura kuti takakuvhoterai, ko chii chinoita kuti mumanikidze vanhu muchivabvutira zvinhu zvavainazvo? Munhu akakupa basa, unowanira kupi simba rekuti umubvutire zvinhu zvake? Unoriwana kupi? Murungu wako. Vakomanawo ndo varungu vaMnangagwa vari kurwisana nemasoja. Ndo zvatiri kutoita izvozvo. There's more to come. Hatisi kutomboita zvokutamba. Ndini kutodaro inini Junior Geza, ndini ndiri kutodaro. Hatisi kutarisa kuti kuna ari kuda here kana kuti kuna asiri kuda. Hatina basa nazvo kuti tichasapotwa nemaveterani here. Hatina basa nazvo tichasapotwa naachiwenga here kana kuti naachamisa here. Isusu youth nemasi tisu taakuda kuti tizviite manje. Toda kutaura nemadzimambo edu, masabhuku edu, vabereki vedu vese, tigone kumira nawo sezvavakaita before Chimurenga. Yanguva manje yekuti tichisunungura manje, yanguva yekuti tichizvibatsira manje. Hapasina chekumirira apa. Hapasina chekumirira. Pasi nezvinourayisa vanhu, pamberi nekubatana, pamberi nekudzivirirana, pasi nezvinourayisa vanhu. Inini handiti pasi nezita remunhu. And since ndichitaura panapa ndambobvira ndakataura zita rekuti pasi nezita remunhu. Ini ndinoti pasi nezvinourayisa vanhu, pasi nezvimabato-bato nezvimaorganization zvinourayisa vanhu, pamberi nekubatana, pamberi nekudzivirirana, pasi nezvinourayisa vanhu, pasi nezvimazita zvemabato, pasi nezita reZANU-PF, pasi neZANU-PF, pasi neMDC, pasi neCCC, pasi nemazita evanhu, pamberi nekubatana, pamberi nekuzvimirira, pamberi nekuzvirwira nekuzvisunungurira semasi. Ndini ndiri kutodaro. Ndo revolution yacho yo zvayakaita izvozvo.
titi zvemazita evanhu panapa kana kuita zvinhu zvekuti hanzi chinchinyi kana kuti bato kana kuti chichi never taakutomira titorima sezvazviri kutotanga kutoitika izvozvizvi. This is the beginning. There's more to come. There's more to come. Ndinototenda vari kutodaro ivavo vanhu vezimbabwe mese mukai masabhuku nemadzishe musavhundutsira vanhu he munorohwa imi mayuti ezanu pf chaiyo imimi ndimi varidzi weivhu iro ndimi vana vevhu imimi madzibaba enyu akarwira ivhu iro imimi mukadzivirira ivhu iro kwemakore mangani vana veyuti yezanu pf makadzivirira ivhu kwemakore mangani nhasi munoritorwa richipuhwa ana tungwarara ana tagwirei ana sakupwanya ndo zvamunoshandisirwa izvozvo muchinzirwa ine vanhu muchirwira bato. Rambai kushandiswa pamberi negutsa ruzhinji. Gutsa ruzhinji riri murevolution harina mazita evanhu nezimazita emapato nezvigaro maita basa.